Mushure mekunge Wasu atuka veukama uye manetizens ari kuti is part of the rainbow community anoita zveungochani maititi vati ivo I will forever be your mommy uye ndinokuaccepta sezvauri. Mamwewo manetizens vari kuti hatisatambona munhu ari loyal saWasu sezvo akaburitsa pachena kuti vazhinji vechicelebrate vakaedza kumushandisa kuti aburitse information yamaita natsva. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Imikani kuonda ndiri kuleba ka tatoti chero face yacho atingaisa apa inenge ichakazvimba zvimba. One kudai amachenza chazi takarambwa tiri vana vadoko. And I will say it, if there is anybody wekwagombe who's watching this live, vane mutupo who shares the same totem with me, vane mutupo wakafanana newangu, hama dzangu dzinoti inini dzisingatauri nemi, muri mhata mazvinzwa vanhu vekwagombe. Vanhu vekwagombe I case you. Ndinosafa ndiri one. Unosvika pakushaya sauti kuti right. Ndochidi. Mangwana ndobuda ndichiti hai salibonani. Mumba handina kana sauti. Ndo mamwe emashoko akabva kuna Wasu palive yaakaita ari kuti iye unoita kutozochengetwa nevanhu kunze uko idzo hama dzako dziripo, achitaura kuti akazoita pakutorwa namaititi vakamuchengeta. Manetizens ari kuti hama hadzitukwe, uchazodzida zvako usaonererwe pamedia, naiwe une pamuromo ndosaka vakakuramba. Vamwewo ndokuti ndiani hama inoda ngochane, dai uri hama yangu ndairomba newe. Vanhu vanowanza zvachose. Pamusoro pemashoko aya akataura akati pane mamwe celebrity that were reaching out vachida kuti aburitse information about maita natsva, but he decided to be loyal because vakamuchengeta pane zvaikoneka nevanhu vekwagombwe vacho. Maititi vabva vamunyorera tsamba vakati, dear Wasu mwanangu, I saw your live stream yesterday and it honestly disturbed me. I could feel how you are feeling. As much as we fell out in the 8 years we lived together, I grew to love and accept you for who you are. That part of love is still within me. Seeing you cry moved me as well. In life, people will remove you from genuine people who truly care, and after that, they will dump you. Real love is rare to find, and that is what I had and still have for you. Now that you are standing on your own, I know these life lessons will not break you, but they will strengthen you and make you wiser. You have a gift, and I pray that your makeup gift will take you far. Discrimination and stigma will never end, but it's how you carry yourself, even when it hurts. I wish you the best, especially in your career. I wish you to reach your final destination. Run away from people who use you as a weapon of destruction so that they fight their agendas and focus on yourself. The world has become a fake place full of fake smiles. A lot only want where they benefit, and after that they disappear. Better to be hated for who you are than to be loved for who you are pretending to be. I will forever be your mommy. Paiswa zvirudo. Yours truly, amaititi. Pane mazuva avakanga vasachawirirani pakabva Wasu kumba kwamaititi vana Ketina neBitterness family. They reached out to Wasu vachida information. Akatombopiwa $1,000 pakaitiwa star party yake, akatorwa namai maKetina akaendwa naye kuDubai. Vana Patricia Jeki vanga vari mumadm ake vachienda naye kulanchi, asi information haina zvachose kumbobuda, ende iye haana kuzombojoinawo Bitterness family. Akaremember kuti mumazuva vefamily pavakamurasa maititi vakamutora vakagara naye. Pamwe pacho guys, unofanira kungotenda zvaunenge waitirwa, zvimwe zvese rinenge richingovawo drama. Vamwewo manetizens vari kuti they use you like bubblegum. Ndo zvinoita vanhu izvozvo. I love the part where you say people will remove you from the people who actually love and care for you only to dump you later. That is very true. Very wise words indeed. Panorairwa mwana wamambo. Vamwewo ngatitererei. It's not for Wasu only. It's a message to those who know shona yekuti panorairwa mwana wamambo. Wise words from the best influencer. Maititi makazara maplatform emarubvurubvu ose kutsvaka kutya nemi. Wasu breaks my heart hake. The way he was loyal kubviswa hake pana mama, zvinhu zvakuendeka. I know dai aripo so achitoshanda kuspa. Nezuro akachema guys.
akachema akati maida kuti nditaure zvamaitanatswa ndikaramba vedweka pamupacho unotoona kutoti vanhu vanenge vachida kukushandisa. Come to studio for 1/4 of village. Ndokumamisa ndobaya nyama idzodzo kudai nemahure ekushabhana asina kana direction. You think you've got connection? You are connected to who? The right people who are connected are not doing anything. Yeah, I'm so connected. Wakaramba kapayani lawyer kuraka kuramba. You are connected to who? Because you are what? Inokumamisa manje. Kukumamisa chaiko. Kukumamisa zverudzi rwekwaJudha naGabriel. Kukumamisa handitobva kutya. I'm frustrated. Ayo mashoko ari directed kune veShabani vari pati yebitterness team vari kunze vane maconnections anogona kuita kuti Wasu asungwe nenyaya yekuti ari kuparida ungochane munyika. Ari kutaura zvakare kuti effect yekuti vakakonewa kuwana information about Maitanatswa ndosaka vasvika pamalevels ekuda kuti vamusungise pamusana peizvi. Nguva yavaimupa mari vachiri pati yekutamba vose vanga vasingaoni kuipa kuisa lipstick uye kwekuisa nzara. All of a sudden zvashata nekuti havana chavakawana pana Wasu. Angel Summers ati iye my 2 cents panyaya yaWasu. This guy is very loyal. Kwete zvekutamba. Paakabva kumba kwaChachilo vanhu vakaenda padhuze pake kuda info, not kumubatsira pamaproblems ake, and haana munhu akapa information because ana Jekecha vaida info yaChachi but haana kuvapa until Jekecha atanga kupa mathreats mwana kuti ndine maconnection akamborowa maybe anoburitsa zvese, and haana munhu akapa information yoyo until now. Much respect Wasu the makeup artist. A lesson for him: if you ever had a fallout nemunhu wawaiwirirana naye, don't expose my secrets. Walk away in peace. Fungawo chakanaka chawakaitirwa, not only the bad. Vamwe vakaita GoFundMe asi hapana information yakabuda. It's not easy taking a stranger for 7 years into your house and accept him sezvari. I remember my titi used to block people vaiti Wasu ingochane, and she would defend vachiti accept him as he is. Ipapo ndipo patakaona kuti Wasu munhu aribo panyaya yake mamo because ndiye aiziva zvese but haana kutaura anything. Ndo vanhu vanokosha mulife ivavo, ndizvo chaizvo akagoona. Asi remember Wasu wacho watoriwo nepersonal life yake that he doesn't want us to know, inozivikanwawo naMura. I need a Wasu in my life. Kune vataiti hama asi takazonzwa nyaya dzedu dzakubuda kunze uko pane zvatakavaitira zvakanaka vakange vatokangamwa. Kuita short memory chaiko imikane zvakaoma zviri mudzimba ndo zviri mumastress zvichange chingokupai dzimwe nyaya dzenyu. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe.